Langwane sikombolero murikuwa patenti ameva irikukashira adove muzipeni marikunene muzita Jesu Kristu nogara nokusingaperi. Toda kutarira kamwe kanyaya kandakasangana nako pakati pevhiki. Kanyaya kakasetsa vamwe asi ini ndakaona kachisiririsa. Paiva neumwe murume akanga aine mudzimai wake. Murume uyu anosvika pane umwe murume uyu anomuudza zvinhu zvinomukatyamadza. Murume uyu anomuti iwe ndichakupa mawish matatu. Pamawish matatu aya chandoda ngokuudza ndechekuti chauchakumbira kumudzimai wako zvinopetwa kaviri. Murume uyu anotanga kufunga. Paanofunga anoti chekutanga ndibvisei chigunwe. Saka anobviswa chigunwe. Paanobviswa chigunwe kumudzimai zvigunwe zviviri ndo zvinobviswa. Obvanzi adeipa wish number 2. Murume uyu anofunga futi. Zvikanzi aiwa ndibvisei gumbo. Saka gumbo rinobviswa. Paanobviswa gumbo kumudzimai makumbo ese anobviswa. Zvikanzi wish yako yekupedzisira. Murume uyu anoti bvisai ziso. Paanobviswa ziso mudzimai ese maziso anobviswa, mudzimai rabofu. Nyaya iyi kana tikaitarisa inogona kusiririsa. But pane chokwadi chiri munyaya iyi chekuti ndikafunganya pamusoro pezvacho
murume uyu aikwanisa kuti awishe kuti apiwe mari zhinji, murume uyu aigona kuwisha kuti aitirwe zvizhinji, but chinondishamisa pazvose zvitatu zvaanowisha, anowisha zvakaipa. Itenderei titaure pamusoro penyaya inoti kana chivi chatekeshera. Kana chivi chatekeshera. Kazhinji vanhu chivi tinochiona sechinhu chiri kure. But pada nhasi regai titarire chivi mumaziso acho, tione kuti chivi kana chapinda chatekeshera chinomboita sei kumunhu. Masoko edu achabuda mubhuku raNumeri chapter 16. Numeri anonyorwa naMoses. Saka tiri pana Numeri chapter 16 ndo pachabuda nyaya yedu. Ndichaverenga mavhesi anenge matatu anenge mana. Vhesi ndeya 41 na 42. Inoti iyo fume mangwana ungano yose yavana vaIsraeri yakapopotera Mozisi naAroni vachiti, imi makauraya vanhu vaJehovha. Zvino ungano yakati yaungana kuzorwa naMozisi naAroni, vakatarira kutende rokusangana, vakaona gore rarifukidza nokubwinya kwaJehovha kukaonekwa. Ipapo Mozisi naAroni vakandomira pamberi petende rokusangana. Jehovha akataura naMozisi akati, ibvai paungano iyi ndivaparadze pakarepo. Ivo vakavira pasi nezviso zvavo, Mwari akomborere kuverenga kweshoko rake. Now, chinondinakidza panyaya iyi, Mozisi naAroni vanovira pasi vochema kuna Jehovha. Asi vanhu vari kurwa nawo, ngatidzorei usungu hwedu tinamate. Mwari vari kumusoro kudenga, tendwai rombidzwai nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Toda kutendai nechipo cheupenyu, toda kutendai nokuti maona zvakafanira kuti tiverengwe pakati pevanopona. Hakusi kugona kwedu kana kuziva kwedu, asi mukana wamatipawo kuti tisebere padyo nemi. Pada tikanzwa shoko renyu nhasi, tinogona kufanana nemi. Asi chinotifadza ndeichi, shoko renyu rikaraurwa harisi munhu akadaro. Chikumbiro chedu mangwanani ano, Mwari vandudzai nekusandura upenyu hwedu hufanane nemi. Ndijesu tinamata, amen. Now, Bhaibheri kana makateerera sekuteerera kwandaita, mangwana makuseni vungano inoungana kuna Mozisi. Now, pavanoungana havasi kuungana kuti vachemere zvivi zvavo, kuungana kwekuti vamupe mhosva. Now, vungano yaungana vanoti, imi makauraya vanhu vaMwari. Regai ndikupei background munoiwana kutanga kwa chapter 16. Now, pane mukomana anonzi Kora. Now, mukomana anonzi Kora uyu anosvika kuna Mozisi naAroni. Aroni panguva ndo muprista mukuru. Zvaari muprista mukuru, Mozisi ndiye ari kutungamirira Israeri. Now, vanosvika kuna Aroni naMozisi. Now, Kora paanosvika anoti, imi akakuti muzviite vakuru pamusoro pedu tose ndiani? Muchionawo kuti Mwari anotaura nesu. Regai ndikuzivisei kuti Kora ndiani. Pada vamwe vedu hatizive kuti Kora ndiani. Baba vevakomana ava ndiLevhi. Levi mwanakomana waJakobho. Jakobho mwanakomana waIsaac. Isaac mwanakomana waAbhrahamu. Now, Jakobho anozvara vanakomana 12. Now, Levi umwe wevanakomana waJakobho. Now, Levi anokomborerwa nevanakomana vatatu, vasikana chavatauri. Now, pavakomana ava wekutanga anonzi Gershon, wechipiri anonzi Kohath, wechitatu anonzi Merari. Now, wechipiri uyu anonzi Kohath ndo baba vanozvara Amram. Now, Amram ndiye firstborn yaKohath, but Amram ane munin'ina anonzi Iza ane munin'ina anonzi Hebron ane munin'ina anonzi Uziel. Asi Amram ndo baba waAroni naMozisi.
munin'ina wa Amram ndo Iza ndo baba wa Kora. Saka Kora na Aaron mukoma ne munin'ina. Ndodzoka panyaya yangu, muwengi wako usatarira ari kure, muwengi wako ndo ari padyo newe. Now Kora anosvika kuti imi makazvitarira, asi mukadzokera kuna Numeri chapter 3 verse ya 26 muchidzira nayo inotoisa pachena Mwari paanovapa zvekuita mutemberi mhuri yaIza ndo vakomana vaitakura areka yesungano, ndo vakomana vaitakura areka inopisirwa zvinonhuhwira, ndo vakomana vaitakura areka yaipisirwa chipiriso. But vanosvika kuti imi akazokuitai kuti muite maprista ndiani? Now ndanga ndichingoedza kuronda nhoroondo kuti ndione kuti Kora naMozi aiva mukuru ndiani. Now vanodzidza Bhaibheri vati Kora aiva mukuru pana Mozi, nokuti Mozi Miriam dangwe aiva mukuru nemakore 7, Aaron aiva mukuru kuna Mozi nemakore 3. Saka Mozi ndo chaiva last born. Saka Kora paakaberekwa nyaya yaMozi yekuchengetwa muriko aiziva. Now chakabata Kora ndechekuti mufana, but baba wa Mozi ndi Amram. Amram vanova baba mukuru nekuti Iza baba wa Kora ndi bamunini. Asi pakarwadza Kora ndepekuti chimufana chemurukowa ndocho titungamira here isu vakoma tiripo. Semurume akati bvisai ziso. Maziso maviri akabviswa kumudzimai. Muwengi wako haasi kure, ari padyo newe. Naurangarira musoro wenyaya unoti kana chivi chatekeshera, chivi chikapinda, hachirespect title. Chivi kana chapinda mumunhu, murume akasochena sezvandakaita izvi nesutu aine vana vatatu, kubuda kunopinda mu1 room yekumahuswa, asiya imba mumandara, asiya imba muBorodebrook, asiya imba kumasabhabha anotyisa. Chivi kana chatekeshera mumwoyo hachikusiyiwa vadaro. Unoona mai vane zvose zvavangapiwe nababa, mai vakatotengerwa mota iri panze, mai ndokutogadziriswa musoro, hairstyle yapinda mai vanogadziriswa. Asi kana chivi chapinda hachirespect musoro wakagadzirwa. Unoona mai vachitodanana nagarden boy, but ndo vanotomutambirisa mari. Makandei chivi chapinda, and chivi chikapinda chinotekeshera. Aitarisa chinhu chinonzi sora. Ndinosumborima, ndine kagarden chakandishamisa pasora. Sora haritengerwi mbeu. Sora harisprayiwi kuspraya mushonga kuti risapindwe nemapests. Sora rinongokura. Asi ukatenga mbeu yako yerepu, wodyara repu, sora hariapply, unongoroona rinobuda pasaidi nerepu. Now sora chinondishamisa, repu painorohwa nenhata, sora haibatwi nenhata. Paunonotenga mushonga wekuspraya repu, unospraya repu asi sora harina kana hanya, rinongokura. Tiri kuti kudii? Chivi chikapinda hana haicharovi. Chivi chikapinda midzi yacho inodzipa chose chingada kukurangaridza kuti zvoita zvakaipa. Now Kora anotomira, Mozisi anomira, oti nhai Kora, chinhu chiduku here kuti Mwari akakusarudzai akatendera kuti mubate basa mutemberi? Chinhu chiduku here kuti Mwari akutendera kuti utombobata areka yesungano? Chinhu chiduku here nhai Kora? Kora anondirangaridza umwe muchinda aigara kudenga. Ezekiel 28 anoisa pachena zvikanzi muchinda wayanga akanaka zvikuru. Peni yechiprofita yakunyora inoti he was the sum total of beauty.
asi chivi chakati chawanikwa mumwoyo make, chivi kana chatekeshera, achirespecti kwaunobva, ndokuti iyo mameeting anombopindwa nemwanakomana uyu, sei ini ndisingapindi ini ndiri mukuru kudarika ngirosi dzese? Chivi kana chatekeshera. Kora anoti nyangwe nini ndiriwo muLevite sewe. Mose anodeclare zvikadzai hazvinetsi vakomana, hazvinetsi. Ende ndoda kuti muone mukadzika nenyaya. Kora anounganidza 250 princes. Now pandairava nekutsvagurudza nyaya iyi zvikanzi these were men of high reputation, charismatic men, vekuti vakamira vakataura sangano rinogutsurira ronwira mvura kuti pataurwa. Zvikanzi ivavo ndo vanga vaunganidzwa naKora, vakati hatingasiyi vakomana ava vachititungamirira, nokuti vakaramba vachititungamirira vachatirambidza kuita zvatoda. Zvafanana naLucifer anonyengera ngirosi kuti hatingarambi tichitungamirirwa nehurumende. Hurumende yangu inini ichatipa tose ma-equal rights. Zvofanana nedzimwe mharidzo dzataakunzwa mazuva ano. Zvikanzi kana ini mukanditendera ndichakupai freedom yose, munogona kuita zvamoita. Izvi zvokuti tinofuma makuseni chingoti holy, holy, holy Lord God Almighty. Aiwa, ini mukanditendera munogona kumbofuma muchienda kwamunoda, pamune mafungira muzongouyawo mongondinamata. Mose anoti mese Mwari ndokuti mira ndovaparadze. Mose anotochema futi kuna Mwari, Mwari ngaavongwe, nokuti Mwari haasi mufumuri wevanhu. Dai ndandiri ni Moses, ngadai ndakati Mwari varovei too much. But Numbers 12 verse 3 inoti hakuna munhu anga akanyorova saMoses, aiva munyoro. Now paanobva ipapo Mose achema, Mwari anoti chivaudza vatore hadyana dzavo vose vadziunze pamberi. Mose paanotora hadyana vanomira, Mose anomira achitaura zvikanzi kana Jehovha ari akandituma, maparadziro anofanirwa kuitai haasati amboonekwa. Ende kana ariye akakuparadzai nenzira yatoziva, ibvai maziva kuti handi Mwari akandituma, achapedza kungotaura pasi panovhurika. Kora omedzwa, amedzwa 250 maprince ake, moto unoburuka wovapisa, pasi povharika podzokera zvapapari. Mukaverenga vhesi 35 na 36, sangano rose rakatizira kumisasa zvikanzi pada togona kumedzwawo nepasi. Pati vhesi ya 41 vakadzoka fume amangwana kana chivi chatekeshera. Zvikanzi Mose, imi makauraya vanhu vaMwari. Vogova vanhu vaMwari sei ivo vari kupandukira Mose? Kana chivi chatekeshera ndokugara mumwoyo, chose chingava chokwadi chinodzipwa, chadzipwa hachikuri, chadzipwa chobva chafa. Now vanotodzoka zvikanzi aiwa, zvamakaita zuro takazviona, asi imi makauraya vanhu vaMwari. Mwari ndokudzoka futi zvikanzi Mose, suduruka ndivaparadze. Mose anowira pasi futi naAroni vochema zvikanzi Mwari hazvigoni. But padenda iri pakafa varume 14,700. Mose ndokuudza kuna Aroni zvikanzi Aroni, tora hadyana yako upisire zvinonhuhwira, pada Jehovha angaregedze kuuraya vanhu. Aroni anotora hadyana yake oisa rusenzi opisira. Rusenzi kana muchirava zvakanaka inongomirira munamato. Ngirosi ine chisimbiso iri pana Ezekiel chapter 9, hanzi ine chisimbiso kuti ise pahuma yeavo vanochemera zvivi zvekereke. Aroni naMose vanochemera zvivi zvekereke. Nhasi Mwari anotsvaga varume nevakadzi, vakomana nevasikana vanochemera zvivi zvekereke. Nhasi chivi chatekeshera,
upombwe hauchanyadzisi kutaura papulpiti. Nhasi chivi chatekeshera, kuba hakuchanyadzisi kutaura papulpiti. Kana chivi chatekeshera. Nonzwa nhasi nekuti ya 21st century. Anzino hausi upombwe, inonzi cohabitation. Kungowirirana. Kana chivi chatekeshera, hauoni hudzamu hwechivi. Chivi chinoita kunge rwaivi. Chikasvika pegreen chinongochinja ruvara roita green. Shona ine mutauro unoti zizi kuswera muhuku. Hanzi nda huku, ayo hausi huku rizizi. But chivi chazvachacha chinoita chikapinda, chinoita kunge chafanana newe. Ukora auraiwa vanhu vatoona achimedzwa kwakuya mangwana kuseni zvikanzi makauraya munhu waMwari. Chiva chisati chatekeshera here mhana yako hama yangu? Chimbozvitarisisa muupenyu hwako. Zvingani zvichiri kukuroesa nehana nhasi? Kuchechi unogona kuenda na 11 ubata divine udzokera kumba kwako. Watopedza na 2 o'clock uri kudiwa kushift, unogona kutoenda kubasa. Hana haicharovi. Chivi hachisati chatekeshera here mhana yako? Nhasi unogona kutoita vana vasingazikanwi kumba, waunototengera magrosari pazvinoparidzwa nekudi hana yako haicharovi nekuti chatekeshera. Now pane kachirwere kanonzi familiarity. Ukajairira chinhu unoguma wakuona sechisina basa. But mapisarema Mwari anotaura zvikanzi wakandoona ndakanyarara ukafunga kuti ndakafanana newe. Nekuti Mwari haapanishi chivi, ndo zvinoita Ecclesiastes chapter 8 verse 11. For the punishment of sin was not set speedily. Therefore the sons of men have set their hearts to do evil exceedingly. Saka vanakomana vevanhu vakataurirana but iwe upombwe mazuva ano hana haicharovi. Panotaurwa mastatistics evanhu vari kufa nemukondombera, hana hadzicharovi. Paunoona umwe achimwa mapiritsi achashayiwa achienda kunotsvaga ma-ARV, hana yako hairovi nekuti wakuona kunge zvanormal. Chivi kana chatekeshera, chivi chinoluza sense of sin. Chivi kana chikatekeshera, hana yako payaisimborowa hairovi. Kani upe imenzaniso. Tichatanga kupfimba wasikana waiti akangokumbundira waienda kumba uchifaope dzaiuya zvakanaka, but mangwana nekusvera mangwana nenext week akaramba achikumbundira, kumbundira hakucharevi chinhu, wakuda tsodi. And aiti kana akakutsoda vhiki roro raipera uchiti ndatsodwa, varume anondida, vhiki rose rinopera, but tsodi yaisvika pakupera. Familiarity breeds kujairira. Akutsoda, wapedza kutsodwa, wakasvika pa kutsoda kwesisiri. Ko nhasi imbondibvisira blouse. Ndo zvinoita chivi. Pachinosvika, chinosvika sengamera. Ikati ndokumbirawo kungoisa musoro wangu mutende, kunze kotonhora, netsitsi zvikanzi isa hako musoro, ngamera ndokuisa musoro, gare gare zvikanzi aiwa chando charowa muhuro, ndadii ndaisa huro, zvikanzi isa huro, time zvikanzi aiwa musana watonhorwa, ndadii ndapinza musana, ndokupinza musana, time zvikanzi kwa makumbo, mrega ndipinze makumbo, ngamera yese yamutende. But haigumiri ipapo, payakapinza makumbo ngamera ikati zvakadii kuti umbobuda panze, munhu hatichakwani. Ndo zvinoita chivi kana chatekeshera, chinodzinga muridzi, choguma chacho chakutonga. Imagine kuti vanhu vaona 14,700 vafa, nezuro vakapupura vamwe vachinyura, pasi pachivhurika pachivharika, but hana haina kurova. Why? Nekuti chivi chatekeshera.
Chapter 17. Chapter 17 ndoida Mwari anoudza Moses kanzi Moses usazvinetse, rega tibva tasota nyaya iyi ipere zvachose. Chiudza ose marudzi aunze tsvimbo dzavo. Now Moses anomira pamberi peIsraeri kuti Mose, unzai tsvimbo dzenyu, rudzi nerudzi ngarudze tsvimbo yaro. Now Datani naAbhiramu vaive vana vaRubheni. Rubheni ndo dangwe raJacob. Saka pavakataurirana naKora vakati aiwa, ukuru haungaendi kumhuri yaKohathi. Kohathi navaLevhi aiwa, isu tiripo vanakomana vaRubheni. Zvikanzi unzai tsvimbo, rudzi rumwe nerumwe ngarunze tsvimbo. Now tsvimbo dzinounzwa dziri 12. Zvikanzi naMwari yaAroni bvainyora, yaLevhi nyora kuti Aaron, ndo kunyorwa kunzi Aaron. Asi tsvimbo iyi yaAaron ndo tsvimbo yaMozi yamunoverenga kuna Exodus chapter 4. Mozi panonzi naMwari vose vaikutsvaga kuEgypt vafa. Chisumuka uende Egypt. Otanga kuita debate naMwari. Onzi unei mumaoko zvonzi ndine tsvimbo, zvikanzi ikande pasi. Pano ikanda pasi inoita nyoka, oda kutiza zvikanzi usatize, nhonga nemuswe ndokuinhonga ndokudzoka kuita tsvimbo. But this point yanga isisiri tsvimbo yaMozi, yanga yakunzi tsvimbo yaMwari. Now Mozi anozoenda vobuda muEgypt avo vosvika pagungwa dzvuku. Mozi anobvunzwa futi unei muruoko, zvikanzi tsvimbo, zvikanzi chitambanudza, tsvimbo anotambanudza. Gungwa dzvuku rinopatsana vopinda nepakati. Avo vasvika pamvura pavanokomplena, zvikanzi Mozi une zvikanzi netsvimbo, zvikanzi rova dombo. Mozi anorova dombo netsvimbo yaMwari. Ndo tsvimbo iyi yanzi nyora kuti Aaron. Now, regai ndimbokudzorerai kuEgypt. Vari kuEgypt. Mozi anosvika kuna Faro ozevera kuna Aaron, because Aaron ndiye aitaura zvikanzi ita vana vangu vaende, zvikanzi nekuti zvadi vanokanda tsvimbo pasi yoita nyoka. Faro ndokuti aiwa kuna hazvishamisi, tinozvigonawo. Odedza varoi vake nevabuki vokanda tsvimbo dzavo dzosandukawo kuita nyoka. Asi kuratidza kuti iyi tsvimbo haisi yemunhu, ndeyaMwari, inomedza nyoka dzetsvimbo dzaFaro. Now pavanosvika panguva iyi, Mozi anotora tsvimbo odziisa mutemberi. Fume mangwana, chishamiso chaakaona, anoona tsvimbo yaAaron yabukira. Now condition yanga yasetwa, chapter 17 verse 5. Mwari anoti tsvimbo ichabukira, maruva chete, maruva. Ndo tsvimbo ichabva yazikanwa kunzi ndo akasarudzwa naMwari kutungamirira, kuva muprista mukuru. Tsvimbo yaAaron fume yamangwana yakanga yaane maruva, but haigumiri pamaruva, yakanga yaita maamanda atosvika kudyiwa. Apa ndo padavo. Now ndakamhanya kumashamwari yangu mabotanist. Ndobva ndabvunza ndikati ndiudzeiwo pamusoro pezvemuti unonzi mualmond. Now mabotanist achinditaurira vanoti mualmond ndo muti unokasika nekutanga kuita maruva tichibuda muwinter. Ndobva ndabvunza ndikati saka mualmond muri kuti pamiti yose zvikanzi ndo muti unotanga, why tsvimbo yakabukira maamanda kana kuti maalmonds? Nekuti itsvimbo yakanga yagadzirwa kubva pamuti wemualmond. Point number 1. Yabukira ikaburitsa maruva. Maruva tati botanist ati mualmond ndo unotanga kuburitsa maruva in winter, soon after winter. But chinzwa mualmond ndo the last tree to bear fruit. But chapter 17, tsvimbo yaAaron yakaburitsa maruva ndo kuita fruit yatoibva. But botanist ari kuti it's the last tree to bear fruit. Saka kureva kuti mualmond ndo the first to bloom and ndo the last. Zvandirangaridza pana zvaka Jehovah achitaura anoti I am the Alpha and the Omega, I am the beginning and the end. Saka Mwari ndiye wekutanga
ndiye wekugumisira. But mira muAlmond uyu wane over 60 years nekuti pawakawezwa naMoses aiva murenje kuMidia atiza Faro kuEgypt. Saka muAlmond uyu wane makore anodarika 60 wafa sei wazoita fruit. Chivi kana chatekeshera mhai. John 15 verse 5 Jesu achitaura anoti ini ndini hunde imi muri matavi, hakuna anogona kubereka chibereko kana asiri pandiri. Saka muAlmond uyu wazobereka sei? Jesu pana Colossians 1 verse 18 anoti I am the firstborn from the dead. Ndiye anotanga kubuda muguva. Kune dzimwe hama dzakasofa kare. Tina Adam ane evidence yekuti paakafa kana ari mabondo acho atopera nekudyiwa. But pano Jesu ari kuti kana ini ndataura ndazvirewa Adam achamuka. And haamuki chete, anomuka in his full stature. Tine hama dzauraiwa nechitema. Nhasi havana kana chibereko. Vamwe vakutozikanwa nickname eupombwe, vamwe vakutozikanwa nickname emakuwa. They are so dead. But when Christ speaks, he said, I am the resurrection, the firstborn from the dead. Nasa anogona kuti ubukire maruwa achigumiri pamaruwa nekuti Jesu anoti aiwa musanetseke muchavaziya nezvibereko. Saka unogona kubereka. Unobereka sei? Kana tagara muna Jesu. Ngatiite rukoko. Ungadai uripo. Noti ini Mwari chivi changa chandiuraya zvikuru. Ende chivi changa chandiparadza. Ende kana chapinda chatekeshera hana yangu haicharovi. Each time yandinoenda kusmall house hana yangu haitomborovi, ndinotoona zviri normal. Ndikatosvika kumba ndinotopopotera mai vekwangu vandine marriage certificate now, ndinotovapopotera sezvinonzi kwandiri kubva ndokumba asi ndokusmall house. Kana ukatoba mari kubasa hautozvioni sezvakaipa, unotozviona seright. After vanga vachindipa salary yemabhondi, munhu anoitei nemabhondi, saka ndazongoba mari hana haicharovi. Chivi chatekeshera. Chivi chikatekeshera unomira mangwana wati ndimi makauraya vanhu vaMwari. But yet Mwari ari kuti siya ndivaparadzi. God has given us another chance. Today is the day of our repentance. Kanamate newe pamwe uripo unoti Mwari ini akana chibereko hapana, chandingori nacho mufananidzo. Nokuti kana wabata bhaibheri rako mahapwa musoro uri pasaidi uchitaura semuKristu chimiro, but simba rechiKristu wakasorirasa kare. Kristu ari kuti I am the resurrection, the firstborn from the dead. Unobereka kana tagara muna Kristu. Titenderei tinamate mangwananani. Ngatidzorei usu hwedu tinamate. Mwari vari kumusoro kudenga, tendwai rumbidzwai nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Tarirai takasiya chivi chichipinda. Chapinda chakatekeshera. Chatekeshera chakadzima nokudzipa chokwadi chose changa chiri muhana dzedu. Nhasi uno hana dzedu hadzicharovi patinoita chivi. Vamwe vedu patinotoita zvatoita hatitooni chakaipa. Asi chinotirwadza Mwari. Tinonenerwa zita rekuti maKristu. Icho chivi chakasotekeshera matiri. Asi Isaya anoisa pachena kana paine chinhu chinotiparadzanisa nemi Mwari, chivi chatinoita Mwari. Asi imi makauya mukaturikwa pamuchinjikwa, shungu dziri dzokubvisa chivi. Jona anotopupura oisa pachena, tarirai nyenye yaMwari inobvisa chivi chenyika. Imi makauya kuzobvisa chivi. Nesuo tinokumbira nhasi uno, bvisaiwo zvivi zviri mukati medu. Mazvibvisa, sambai mwoyo yedu. Masamba mwoyo yedu, chengetai murimi, nokuti tikachengeta tirisu tinodzokera kuzvivi. Machengeta Mwari, tigofamba tichiteera. Imi muri pamberi, isu tiri mumashure. Nyasha dzenyu nerudo rwenyu zvichititeera kumashure. Dzamara muchidzoka kuzotitora kuenda kumusoro kudenga. Hatina mati nomuzita romunhu,
asi muzita roga ratakapiwa pasi pedenga kuti kana tadana naro tigoponeswa rinova zita raJesu roga. Amen. Ndanzwa nezvikomborero muri kuvapa tenzi, vamwe vari kugashira madonwe mundipenyi. Mwari kuneneni, Mwari kuneneni madonwe mundipenyi.